Ndamangaranya yangu kuna mambo musana mushure mokunge ndine vandiri kutadza kunatsodzwanana navo pamaitiro vakachasakara. Pane nhau yokuti kune mhepo yakandirova pamberi pangu inini. Mhepo iyi yandirova ndakaenda kupinda mukati memusha wachasakara. Ndapinda mukati memusha iwoyo vakaenda neni kumudzimu unera vachida kubata kuti chokwadi here pane zviri kuitika. Ndokubva vazondipawo marebhasi ndobva ndadzokera kuya mumusha mandaigara. Vakazoteera mushure mokunge vagutsikana ndobva vazoya vapinda mukati memusha, mhepo iye yakabata. Ndokubva pazosvika pachikamu chekuti takaenda kwaChangamire pamambomusana, mhepo yacho yakabata, pane zvakataurika ikoko. Ndobva tazosumuka taenda kwaMuzviti. Tabva kwaMuzviti ndobva tazoenda kwaMinista. Tabva mukudaro takasvika pachikamu chokuti kwachasakara vakanga vakuda kuti vatore hama yavo kubva panzvimbo pavakanga iri. Vakauya kumusha kumba kwaTigeri, takasumuka tese takaenda mukati monzvimbo iyoyo. Tasvika mukati monzvimbo iyoyo vakazouya vakasvika pakabikwa doro kumarinda kwacho ikoko panzvimbo pacho ipapo. Vapedza kuita doro vane chinangwa chekuti vaifanira kuti kana vachinge vazotora hama yavo mhepo irege kuzodzoka zvekare kudzoka ichiuya kwandiri. Vakasumuka ndobva vaenda. Saka kubva musi vakabika doro vachienda, inini chiri kundinetsawo chandaya nacho pamberi paChangamire. Handinei kuchenurwa kana kuti ndizoziva kuti nyaya idzi dziri kufamba sei uye dziri kuenda nekupi pane zvakaitika pamberi poso wangu. Zvinova zvinhu zvandiita kuti ndikwire dare kuti kunewo kwachasakara vandijekeserowo kwavakamira kuti tapapi, sezvo mhepo yacho dzimwe dzenguva takatsanangurirwa nomwe mhuri mavo akanditsanangurira kuti mhepo iyi kubva taita zvatakaita yakadzoka kumusha yakatotaura kuno mwana wayakataura ichiti ko muchiri kuiteiko, muri kunonoka kuti mapfupa angu atorwe. Saka nanhasi zvichiri kungondinetsawo inini pandiri kuti ndizive kuti zvakamira papi. Saka ndati regai tiende kuna Changamire kana zvichikurukurwa tisati tambozviita, ndobva ndazivawo kuti zvakamira papi pamusoro pezvakaitika. Zvakaenda paHeadman pakabviswa mbudzi 2, pakatengwa jira jena, pakabviswa jira jena. Pamusoro yaMugambi munogona kuzorasika tikabuda mundimo regai timbonzwa vacho vanzi kuti zviri kutaurwa izvi muri kuwirirana nazvo here? Sorry, makorokota chokwadi amhana akauya kuchituweshi wakapotoona mukoma wangu kuti ndizive kuti mukoma wangu vaitaura zita rake mukoma wangu, vachibva vataura muteedzeri wake mukoma wangu, vachibva vataura seri munyangu zvichasakara. Takokodza nono musobvuri takaenda pamweya zveshuwa. Taenda pamweya takadedzwa mhepo yakauya yakatanga kuimba chimbo chaene kumanhongodo yakasabu tiende zvavaishauya achiumburuka. Ndofunga ipakuti vangogutsikana kuti uyu ndizvo zvese mukoma akasara kuhondo zvechokwadi. Tikazoteera mumashure mavangani tikaenda kumarinda uye tasvika kutakura taitakura bhodhi pataugono hurumende taakukunoona kuti ratidza kuti apa ndipo pakagama yenyu zvokwadi takaenda. Tabvapo takatanga kufambira mapepa takambotanga tinawo mvindura kwamango, takatanga kwamango mvindura zvese tikazopedza. Pamusoro ibaba tinoita nhoroondo dzacho dzakadzirwa dzisidzi. Isi nini ndangobvunza kuti muri kugutsikana here nezvataurwa kuti vakabatwa nemhepo yekumusha kwenyu yehama yenyu imimi nokugutsikana. Saka vati vauya vanenge kuti varuti varoda kuchenyurwa pabasa ravakakuitirai, makawirirana pane zvipi kuti vachenyurirwa? Chinotanga chiko zvaichangamire kutora mapfupa nekuchenyurwa chinotanga chiri kutora mapfupa kamuchinoviga. Saka patinoda kuziva pekuti ava vacho vaMuganhu makatoviga here munhu wenyu wacho
apane mhepo yakakubataisa anovesa wira wenyu wacho akaita kuti mhepo uye pamuri kuti munopedza basa kumushakwana. Handina kuviga asi kuti handinai chandakazoziva kubva pamhepo tichibva pamarinda pacho pakati padoro handina kuzoziva kuti zvakafamba sei uye taapapa zvakafamba kwatikuita. Ndikuita nyaya inenge pachena because amugani vari kuti inini vakabatwa nemhepo tikafamba kwese kwatakafamba havasati vaziva kuti vapi ava vapani pastage ipi nenhau yavo nomadoo zvinhu zvavaita kuti vazotenza vamwe kuti vauye kuzotaurana pamberi pamamota ayo pastage amave zvine zvinaiyo mhofu mapastage ipi kuti mukasira sene kuti vari kutizvikuramuzera musati makangano bosi iya anogona ari pakati pekunetswa nemhepo iyoyo saka anomuza pamwe api yangu aivanogona makanga bosi ngoramba ingozigunduyadipeka nhasi yadipeka itaakwandaa ivaropanenya yake pamusori ndofunga nyaya dzakanyanyotimisa inhau dzemapepa kugavhumenti hatikoni kumhanyisa mapepa asi kugavhumenti takanonosaina mapepa aya avari kufambira izvozvo kuti tiwane maradzikiro hama yedu nekuti hatigone kumhanyisa gavhumenti zvinhu zvavo zvinotore nguva badai zvava zvingatore nguva kana mangwana zvaibvira hatine navo kuti zvinhu zvacho zviri mumaoko muhurumende saka hatina mukana wekuvamhanyisa sehurumende. Saka ivo hamuna kuzoya kuti vapuwe information yekuzoti isusu tafamba kwegavhumenti taapa paurunga hwedu uye hwatakauya sahurirawo nebasa rawakabata tafamba kubva apa kusvika apa saka taapana nyakati makazova pafeedback yegava kuti vazive kuti nyaya yavo muri pamwe chete. Feedback ndingangoti ndinogara tichitaura navangana feedback yakavapa nekuti so far tamirira ivo vari kupushawo futi nerimwe saidi vachitotipowa vamwe vanhu vatiri kutofonerana navo vachinzi vanogona kubetsera kuti mapepa dzakurumidze kufamba ngatimboti saamugano vatwara uchenu mhepo payakataura pacho munazvo here kana kuti mukuzvisivire zvakazvira zvekuchenyurwa kwavamugani ndingati tinoziva here kuti pachivanhu chedu vamugani ndingasahura vedu chatinoziva mufamba ndechekuti kana kuri kuti tatora hama yedu handirira asahura vedu tenge tiinavo vamugani kusvikira tipedze chi basa pozochitaurwa handitika ndakashandisa hama yangu baba wangu ndo anenge wakutaura ndakashandisa isiri hama yangu ndazowana sahwira azonditsvitsa mumusha saka anofanirwa kubhadharwa nezvakadai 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 ndochivanhu chedu chatinoziva tichiona nhoroondo dzevamwe vakafira muhondo pane zvinhu baba ndovamwanenhengekene yacho kana tisiri kuziva ndatozoroonerewo pana epararaina papepa rinenge rakanyorwa pamusoro vedare inini ndiri kuona kuti nhau yavo yaita nhau yespiriti nenhau yemapepa. Mapepa angadhilei but avo babava mhepo inenge zvinovanetsa saka vauya kudare kuti vaone kuti mhepo iyi zvayakambotaura kurudzi kwayo kokwavari ivo chii chikuitika tikuramba tichiita kuti vachizodzoka kunoku. Pane here zviri kudiwa nemhepo kuti ini ndakaitwa zvakati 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 mhepo yotaura zvairi kuda muchenura murume uyu imi mozoviga mapupu enyu asi mweya unenge usisa tambudze baba ndo zvavari kuviga zvekuti mapupu enyu ari pakati havadii nazvo but mhepo iri kuvanetsa ndo yavakwidza kunoku. Mhepo iyi yakambotaura kure here kuti ndikuda 1 2 3 kuti ati babavo zvibve kwavari ndo zvinova zvinoda kuverengwa zviri pabepa apa izvi hongu pano pakanyorwa musi wa 14 October 2025 panotaura kunzi uripwa
WhatsApp mbudzi 1 50 US negrocery zvasabhu zvapera. Pana muganu imombe 6 nemari inoita 7,000 United States dollars. Kudzinza kwachasakara pane akabudisa mari yake ichapwetekwa kaviri. Vaini chasakara ndiye achafamba nemwana Flora. Mukoma wavo haafaniri kupiwa iyi mari, anopiwa chimwe chinhu. Ndo zvekusofa ndozvikudikanwa namuganu. Bepa iri riri kunzi raitaurwa nemhepo here ichibva pana muganu, amuganu vakatongochaja kuti ndo zvamunoitira pamhepo kana kuti zvakafamba sei kuitira kuti vachenyurike sekutaura kwavari kuita. Yaitaura iri mhepo, asi mhepo yaitaura iri kuti ndichazisa kuhurumende zvakapiwa vamwe maovheti ndo zvandichapuhwa ndipo muchandipa. Mhepo yakati icharwisa kuhurumende kuti ipiwewo zvamabhenefits akapiwa vamwe, kuti kana ayazopiwawo zvakapiwa vamwe then iyo chizopousa wayo. Saka zvichitaura kuti amuganu mapepa arehwa ekugavhumende aya asati afamba kuti sawira wenyu arwise kama 6,000 nema-US ataurwapo na7,000 nemombe 6 idzi. Inini ndiri kupanzwa ndiri kuzvitambira izvo zvakataurwa nemhepo inana chandoziva, but ndakudzokawo kwandirini ndakuziva saizvozvi. Ndinenge ndakuti handinawo here zvandinofanira kunge ndichiitirwa, nokuti nanhasi ndakagara saizvezvi usiku inosvika imwe nguva yekuti ndotanga kunetseka nauyo ichitaura sezvakataurwa nemhepo kuti makaita zvinhu kare kare zvandinogona kuitirwa wenini zvinondiita kuti ndimbowana mweya wakati wokufema. Asi ndombodzoka kuna anzivana ana Chakasakara pamaitsanangurirwa nemhepo yenyu isawira wenyu mombe 6 ne7,000 US. Amunowo kana kuchema nawo sawira wenyu makatoona kuti munokwanisa kumupa 7 chakuti iyo iri kutaurwa nemombe idzi. Aiwa, aiti ndobvisa kuhurumende kwete kubvisa hanzi zvekumhepo zvari kuzvinzwa izvo zvakataura nezvoita havana zvatogoziva kuti zvitokana zvapepa rinonga zvitori zviroto zvokupona vati vari kubvunza sezvizvo vari live zaizvozvizvi havano here huku kana kuti shiri kana kuti mbudzi yatokodza asasarwa wakapinda mumusha kofanoita izvi ufanowana chekubata ndomuzinzo wavo vari kubvunza. Alright, standafunga pamwe warida kudhira nema-thousands enyari apa pakabva chabva kuhurumende. Zvino kana zviri zvameno kana asawira ndimuri kutaurirwa makatsvagirwa hama yenyu yakauya kumusha kwenyu mukagutsikana nayo. Inenge mapfupa atorwa hama yangu kufunga kuti pangaome, asi kana mapfupa asina kutorerana kondoziva chii. Ndaifunga kuti pamwe ibasa hombe rina kuti riitwe pambira, asi munhu ari kuita basa kumurensiro kumbuti kana mbudzi osawira tikuziva kana mombe tikuziva zvimwe zvichauya asi pane zvinorega kuti munhu anofanira kupa zvakati kuti ibasa hombe. Mapfupa paanenge atorwa mapfupa akati aiwa tinotema tinokuta aiwa Chakasakara muri kunzwa pari kutsanangura mhepo iri kuramba ichinetsa, mhepo iri kunetsa kumutorwa uyu ndeyenyu. Saka ava ruda kuedza kuti pamwe vimivo pamuchafanira mutendawo nekumugaburuchidza zvinhu izvi mune muchitoudzirowo hama yenyu kuti aiwa kashamwari iwo haucharamba uchidzokera kuna sawira. Tiri kuzviziva, tiri kuteera protocol yako yenyika yawaiteera kuti tipedzerwe basa iri, kuti tiwane kukunza kumusha sawira wako azoyopedza basa. Asi pari zvino sawira wako nekutizivisa kwakaita kuti tizive kuti uri apa taakufanira kumupawo huku iyi kuti awane chinoita semunhu auya kuzombofanira kutiratidza pauri, taziva pauri. Saka sawira chimbonodyawo huku iyi tichimirira kuti upedze basa. Ndo pana sawira wenyu pa Tombo awo. Muzoreda ngani. Ini ndomira pano mwana wanga. Awagara kuno baba wangu. Tinoti nguva dzose dzavanotanga kana zvichinge zvakabata musi wacho nayo. Tiri vanhu kuti tinobatikana nawo kuti tisu vangu tine maadvice
yekuti tadi kunge zvambosvika apa kuti mbokwanisa kutaura kwachasakara kuti pamwe zvingaitewo nani nemaererano nemaonero anenge takuita pana baba wedu nemaziviro atinowaita kana kubvira kuti isiri nayo yokuti hatisi kuita sabembero kuti ngawabvise yaadvise yekuti pamwe se tikatarisawo baba vedu zvingagone kuita nani zvokuti tinomboona kuti ava ndibaba iko zvino zvakagona kurara ndingangoti ndochete changanomba ndipapo patiri kutaura manangu kuti pachivanhu sekutsanangura kwekuitwa tiri kuti amuganhu ndo munhu akabatwa nemheni kwachasakara handiti saka tiri kurwisa pedza kuti vanhu kwachasakara dai vaonawo kana huku kana mbudzi kana mombe yavambouyawo kuzofanira kumirira kuna sawira wavo kusvika vapedza basa nekuti amuganhu havasati vapedza basa ravo rakasvika pamhepo yakauya veikwanhu vaii saka kana vakabhadharwa zvese basa ravo vasati vapedza vachisawirawo vachiri musango ipapo chakamirei kumusha mhepo wakakumbirwa kuti ngaimboenda kumusha saka akumbirwa kuti ngaimboenda kumusha hatizivi kuti yakasvika here kana kuti haina so kunyarara sinoenda kumwe pamwe yakasvika zvokuti kuno kuna amuganhu yakangamira kuti mhepo izotanga kurova pana amuganhu yakambouya here from kana kuti chii chakambochaitika kuda pamwe vanhu vane zvavari kuziva kana kufungidzira hamuna chamunoziva ndingati ini ndipasure ndingati ini pamukoma wangu iyeyo pechipera akasvika pamukoma mumwe waanditedzana naye tikafamba kandaa vakomana uvuka asi wandivaenda sei kufunga zvakaitwa non'anga kutenga mbudzi mbiri akasvika zvekusudza akatoviga mukoma wedu musoro mbudzi akatotamba makuva akatopedza nezvazvo mumwe vakosona vakatopetwa mumakuva topakazvira manje amugari akaurwa kuti ini isiwa zvakundiwesa hana nekudaoko angitani pamafupa acho akatongoti aiwa ibhuri yasezvo mafupa akazvinodaona saka mfumo kuda mugani magere kazoitewo zvakazvawawa pano mukomana mwana wangu angati akanga achikusukwa navakomana vavo vakoma aitaura mumwe handi kunova mntu wangu wakasvika wamugani angoti ko zvinoita ndakuna vane mvura yahi hadiwo ndikunda kunditora kumapepa mukoma manje vavamugani asi wekutanga vakatadza kuratidza ipavari isisaiziva kudhara kuti kana pakanekwaazvinoirezishiwa mberi kana munhu achigumanya yake kana chinonzi chishwe ndozvidiwa namugano kuti azvitiwa nyaya yenu chii taitambira taibvuma mandiratidza nhasi mukoma kwamuri but onesa ruda wangu ikozvo zvamakataura kuti tamutsvagira zvezvi tata timbovhanomupa izvi kuti mhepo yacho inoramba here kuti musamupe kana iri mhepo yaramba kuti musamupeka aiwa kauya kupedzera zvitware mhepo kuti mhepo yarambomurambidza kupirwa kai chatikuona nyaya yenyu inenge iri pakuti ava kana vane zviri kuvanetsa pamwe wenyari utano hama dzangu vasati vazvitambira saka imi kuti murakidza kuti mazvitambira tsvagai chimwe chinhu muripe kuna amugano uye anoziva kuti hama dzangu dziri kuziva kuti chii ndiripo vachauya kana udzoka ita zvine paona mugana akaendaiwa tiwakati wakambotyerekesa uya amene panopa ndandoda kumbobvunza kuna orit nchavani ndandoda kumbobvunza mubvunzo kuti pane pandambonzwa vatadzi vakabika doro mhenu achiita chivanhu doro iri makabika kumusha kwenyu here kumba kwamugano here makabikira doro muchiitirei kuita seya zvainzi zvabva kwamango kuti zvabva kwamango kuti yamubike doro chinopamusana edzimeni vakatambuzvidii ndochita ndichabva zvofuti vaitwa izvozvo vakabikwa amene pana headman makamupa mbudzi mbiri dziri dzekuti handitokufupira kuitwa handawatozvibatashona acho handauibatashona acho kuti aiti kuti dzokufupira akati mbudzi mbiri ndadzi ndikwa headman iya makauya kuna mama ende pana mugano pavakaviga vakavigwa vakupi
munhu wacho wari paboundary remapurazi nemareserve kuchimbiro kumiri kwaNyamasanga. Miri kwaNyamasanga ikoko kuenda yokumiri saka nyaya yakaitwa naye kumiri akatoya ikoko kana ngo akasimudza ruoko nekuti nyaya kana yakutirwa namambo haizokeshure inenge yakuenda kuna mambo akaijira nyaya yacho una ndakakupai ndakakwenisai kwana DA makabva kwa DA makazosvika kuti muende kumusha kwenyu dai mangachidzoka ndozvatakuita izvi makuenda kwaheadman akanayo mambo vaipika 7 days panosvika pakuibva vaifana kuzivisa chete kuti mambo kuno kuti nemutambo wakati. Ndine zvinoaida kubvunzawo ndinyaya yekuzwisisa akaitirwa nyaya ava mhepo ichibata kana baba mugani ndii zvekuti mimi baba mugani kugara kwenyu munovazira here isisu mungaite fungidziro here dzekuti pamwe dzimwe dzenguva neeji yavo vanogona kunge vakaponda ngoma wenyu haaboda hatiti isusu baba mugani akakurara nemhepo iyeyi makawindirana kuti mhepo yauya mumushameni hamuna kuzodzoka kuvaudza kuti mhepo yamushameni hatiti ngatiti isu vari kuona nhamo vavamo asi aizvozvo dai kuti makabatwa kana huku makapa mugani kuti aiwa nyaya yenyu tainzwa nokuti kana murori akatsvaira pavanzi kaaipiwa dombo kana chimuti chaanozibata tozokupa huku yavo. Saka vana vacho vari kuti hatisikurana nekuda kwababa avo ava baba avo vanenge vachiti handizvizive nokuti inenge yamhepo inenge yashonga pavari. Saka ndaifunga kuti inini hamene pfungwa dzangu kuti dai zvaikwanisika chiri chikaranga nechivanhu zvakakwana ava baba mugani vaifana kuenda pamwe chete nemi vonotsvaga anoziva makovero vobvisa zviri pana baba mugani zvinoenda kana kumwana wenyu wamunotendera kana kuti zvokumbirirwa zvinoenda kumhuri yenyu kuitira kuti makarara makaungana zvinoita kuti mukurungidze hamene maonero andaigona kufunga kuti zvingabati nokuti baba mugani vakuita sekuti vane chavari kuda pamuri. aiwa asi tofunga tataura tofunga kana pari pachishona tofunga vanyatsonzwisisa ana baba kuti pachivanhu amuganu rusasahwira wenyu imboitaiwo kuti vawane chi hope mumabvisiro chishwe chacho makamirira zvekurongwa nehurumende kuti zvinhu zviite imwe ndimuchaziva kuti munovavimbisei kuti asahwira tiri kukupaiwo kumbokubatisaiwo huku yedu kuti muchikumbirira kumhepo yenyu kuti ava vawane nguva yekuita se yekuzorota. ayabvai kuti zvitange makamaita sei ndine zvandakachendaingogara mumusha mangu mandaigara hamuna unochera ipapo aiwa akani ndazingatokuzivawo kuti kucherewe koko kana unonga uni semusango ani mati musango vakatora kana chitsotso chakawira ipapo pamwe zvinogona kudaro pane nhoroondo dzatinonziwawo Sorry. Vamugaya akasaurira andiri vakatizisa kana baba wedu ipapo hakana chinhu chakaipa kuti tibvise kana mbudzi tichiendesa kuna mugani zvimwe zvese zvichiita zvichigadziriswa isusu hatitodiwo kuti vamugani varamba vachinetswa handiri ndaifungidzira kuti isusu tinogona kubatira mbudzi vamugani kusunungura ini ndaifungidzira pamwe pakabikwa doro pamwe ndipopo vakaita zvekuchenyura zvekuti mhepo ende for sure ndo pakazosvikirwa mumwe munin'ina rasiye aitaura kuti apo murundiregerera ndokuniwa nemvura ndiri musango kuzodzamarana baba kuti aiwa hatisi kuti tiri kuregerera but zvinhu zviri kuita se zviri kufambiswa zvinofamba
tinokutora tinokuratidza pakubatira apa mugani muzidzi aiwa tinovabatsira muzidzi sawira wedu hativarase kusvikira tipedze basa tinavo mambo handisi ndinoenda kakuhurumende itai zvakati zvakati zvakanyora papepei dai munazvo mafanobhadhara zvenyu mozoti kana zvazoya zvohurumende moisa muhurumende munomutangoka kana mombe imwechete mwavako pandiri kureva here mbudzi haina tianobatsira pamombe 6 ndakarinyorwa endai mwagara pasi semhuri mota kwatabva kwamambo ataiwa isitai chiko iri pamombe nhanhati mbobvisa henyu 1 kana zvazvouya zvehurumende moti munodzorerwa nokuti zvaitaurwa kana vaiva mugani mapamwangu aitaura asi vainingirika ivo vakabhilive ivo vanhu vane vakabhiliva kana vakabhiliva kanga vabviseka kana vakazvitenda asi kana musina vakapfupaya aiwa samumirira kuti mapfupa atorwa asi makabhiliva anotorwa nazvehurumende zvinonono kana makabhiliva chete saka imamuda kuviga amai enyu here saka munoda kuvigirwa nehurumende pakuari kuzvifambire mumirira kuti hurumende ndoitifonere pakutenda munotora chii hurumende haikufonereka munotoenda kutaura kwavakaita ndozvatodorati haikufonerei yakatoka mamwa nezvenyu umwe pananga ramachivhura dhayari kuti kure munhu akambouya kati ndii munotoenda hakuna izvozvo iyi hurumende yati kutaura munotoenda ikoko sofa takaenda kubva tanosiya mapepa ndobva vataura isu tikungotofora kuti kutenda ndinonobvunza zvapaa asi vakataura da kana tikazongoita chete totokufonera totokutaura musi wakati takusisumuka tichiita se tichienda ari kuti mapfupa ari kusedwa kunogara namugani kunodii muri mani namugani ndiri paboundary rechipiri apa makapo here nehurumende yedu ndai saka comrade vakati munofanha kuritwa amuti muri makazvipa megaminderi kumusoro kuya daibvonepengera ndakambonyakaiitauri vese vanhu vari kwachimbira uyo vanhu vakasvigara nechisa vega penyu pane ofarita imhuri akapa mondo saka tonyikisa vokwaninjo wachasakara moenda munogara pasi ani ana bonyai ndiowababa uye ndiowababa unogara pasi nemhuri yako munongotanguka nainge womombe 1 movadaimwako otaiwa tambofanaita izvi chimirirachi zvichibva kuhurumende zvavakataura vega kuti asi pa 7,000 ikure waine mombe 6 apa kongo yakaka mhepo yanga kuziva kuti kune ma-US aiwa vanhu vakainga mondo
mambo emiri kana mapa mutongo kana mutongo uchingotaura kuti pa 21 days vanhu vangonotsvaka zvinhu zviri kudiwa zvamunei mangotaura pa 21 days ivo ndo vachaziva vachizoti tawana zvakati pa 21 days kana vakuwirirana nezvakanyorwa zviri apa isusu kuno kuti tinowanzoti kana muri kuwirirana hamwe mukuwirirana nezviri zvakanyorwa mukuwirirana mombe 1 mu 21 days aiwa aiwa mira munzwa pari kubvunzwa nepekuti takubvunzai kuti pakuchera kwakotaura zvakataura nemhepo here kana kuti ndamugani mukati mhepo yakataura hatitika tikati ko mhepo yakati kuti mukati mimi mhepo yakati iyo tichazobhadharwa kana saka musuruwirirana pane papini aiwa mazeni mune mhuri aiwa nobunzwa totadza kubatana parakaurwa nasekuru ava ndekekuti mhepo yakatsanangura izvo handiti ichiti vachazopiwa kuhurumende asi ivo vari kuti zvakataurwa zvacho chero nemhepo ndakazvinzwa but kuti ndizviburitse muhomwe mangu handina avagutsikana nazvo kuti zvichabva kuhurumende hurumende yaregedza kuburitsa inzwai inini mubvunzo wangu wari pakuti muri kugutsikana here nezvakaitika musi wacho imhepo ichitaura yaitaura uri banani opa yakazosvikawo kune mwana wenyu yakazouya kune mwana wenyu ndiyoyo hamuna kumubvunzo wekuti zvakareva izvi nekwamakandikirika ndizvozvo here nemakabvunza kasekuru dai makubatsirika alright saka mazvitwa zvataura mambo motsvaga mombe yataura mombobatisa mugana muchimirira zvichabva kuhurumende hurumende yakarapa kukupai kuvapa aiwa ngawabvise ava ndovaridze munao ngawabvise ndovaridze hurumende muzvirembe mkuwashana kurora mkuwashana navo takatemba tichiti bvunzacherezo mari yokuhurumende asi ndisabvira murasi saka mambo vati chendai mutsvage mombe yamukubasauya ndizvozvo anotsvaga mombe moya mumbokuosavira mobasaviraate nidhobananti zviri kudiwa naava kana vakawirirana nazvo mambo tingadaitamo nokuti ava vakupai list yezvinhu zvavari kuda ava vanongopuhwa 21 days yekutsvaga zvinhu iyama yavo hatikonodinga zviri papepa apa zvasiyana nezvizvi apa vari kutonzi hurumende ima hamuna chenyu chamubata hurumende ndiye chabvisa chi mombe 6 yese izatinodaidza muno mambo akunekedze saka vachasakara nemazvinzo zvarehwa namambo unotsvaga mombe dadiwa ini panodzoka vantswa 19 ti vanhu vauziva kuti iwana zvinotokwanisika